Zure mekunzwa zviri kuitika mastreets kumhuri kwamaSomera maitete vadecida kubva vakanda statement ravo vachiti sei kundifananidza nemunhu anonhuwa tsvina pafoni iko kumitiswa nemukula achiitira mapepa ndiko kunoita kuti afunge kuti amurungu. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So maitete vanyora statement ravo ndokuti ivo ndo pane shungu dzake ipapa. Hanzi hunzaiwo nemhuri dzenyu pasocial media mutukane tifanane because kwedu tinofumurana hativanzirane, saka regai ndiite kutsvaka maaudios edzimwe mhuri tifanane. Hatide kuti munzi munowirirana, saka regai ndipinde mudzimba dzenyu ndichinzwa kuti mune mufaro here. Unotoona kuti ngozi yagara pamunhu yekutaura fesi kuita yechinyawo munhu achitukirira mai vake chaivo. Munondifananidza netsvina yevanhu vari kufanira kunoripa ngozi yebuwe kuenda kunotamburira kunze kwenyika kuti ugare une nyaya dzekuZimbabwe. Wati wadiko uchadyariri dozvi palife because kwenyu kunyadziswa kwakanzi kunofanira kuitwa inonzi public humiliation. Kundifananidza nemunhu anonhuwa tsvina nepafoni ndosaka uchinzwa richiti haawirirane namai vake yeye ane maaudios kuda kufananidza unhu hwakadhakwa hwekunormalize rubbish on social media. Kwedu kukaita problem we have a family tree, vana auntie vana uncle. Chinondipa kuuya kuzotsanangurira social media chihure chaamai vangu chi there is a difference between personal life and what you put in the public. Zvino imbwa iyi haina kana chinonzi private life, ndosaka ichifambira private lives dzevanhu ichiyanika kuda kunzi takafumuka tese. Hanzi zvekuti ngozi ndezvemabhoyi akutofunga kuti kumitiswa nemukula murungu. So aya ndo mashoko amaitete vari kuti musikana ari kufunga kuti ngozi haisi kuzomuvinga achituka amai vake nekuti ari kufunga kuti since angovawo mukula ikokoko ari muIrish ngozi haibatire. Aiwa guys, kwatinobva iso ngozi haina basa kuti uri kupi kana kuti wakaroorwa nani. Kune matoxic mother, koita child trauma. Mukatarisa vana ava Keti, Dori, Maraba, behavior yavo ine trauma or anger towards amai vavo. Uye mukatarisa usually vanotuka vabereki vevamwe mostly than iye munhu wacho amutuka. Our upbringing sometimes bring bad attitude, but futi iye mubereki atadza zvekumutuka kunyadzisa pavanhu. Isu tinoombera edu maoko asi nhamo inouya kwauri nevana vako. Gogo, imimi muri mai vakaita sei? Takaona dambudziko munosarudza vana zvisingaitiki. Ndosaka vachirwa nekuti munenge munonyeya vana nevamwe vana. What goes around comes around. Vamunotukira vabereki vanorwadziwa sekurwadziwawo kwamunoita. But ndinoziva munoda content nemaviews, but izvi zvinotonyadzisa. Tiri kunyara baba, gadzirisanai pachiri pedo kana kutaurirana kuseri. Kana zvarema isusu tete sipo. Dai magara pasi kana pana ana sekuru motaura magrievances enyu moona kuti chii chaizvo. Lastly, zvinonakidza muchiita vamwe content but yenyu iyi regedzai please. Sorry kana takanganisa. Tiri kutonyara chero kutaura nyaya yekuti mai vanotukwa navana. Amai ndeamai, chero zvavaita asi hazvichinja kuti ndeamai venyu. Uye zvava kubhowa gore rega rega munoita semudrama. Zvakaoma hazvo vamwe vari kuti tauma mate mukanwa Keti asati ambotirwadzisa zvakadai tomuda. Mai vake vatori toxic zveshuwa, but dai angoramba akanyarara zvaanga akaita, dai aramba kupushika arega kuvatuka iye cause kutadzirwa kwese kwaari kuitwa hakuchaonekwe nekuti avatuka. Dai angoexplain asingavatuki it was better panenge patobaizika. Matoxic parents akawanda anotadza kuita pauri agokushungurudza mukwasha kana muroora kana muzukuru. Gogo musalad unoshaya chinoita vaite bonding nevana. Inga mwana ari kuzama wani kuvakwidza ndege kuenda kuEurope mavakesheni ndiye munhu aisafanirwa kurwa nevana. But Ketina wacho pakuzoti jugo mubereki papublic ipapo ndo patityisa. So Enifa ati iye hey guys, musiyano wamai yangu na stepmother waBoki 10 reasons you never be no matter the obsession. Maitete munhu atori bo zvekutodaro
Number 1, imi makazvarwa namai 1 asi munana baba Hobho. Pakaitwa sangana watema, iwe ukazvarwa Masomera handi baba venyu ba. Vese vari 5 vana vambuya Murata vakazvagwa nababa namai 1. Number 2, imimi munoya paFacebook muchitonganisana namai yenyu, kutukana, kuudzana chihure pachaunga. Makambona vangu amai vachizvuzvurudza mbuya Murata paFacebook nekuvatongesa? Mugara muchingoti vanonetsana, but bring proof vachitukana sezvamunoita pano? Hapana. Number 3, ini vangu mai vakaitiswa vana 2, but vese Fifi naTiti vana nababa vavo vakarora vakabvisa madamages zvese. Kwa imi ndepapi pamakapfunisa mai venyu vachinhonga chero makandinzwa ani chaiye? Number 4, mai angu vane dzimba dzavanoshanda, asi imi munosorokumbira mari dzemarenti South Africa kuno muri kurara mubalkoni. Munotuka mai angu kuti vane manoodles, asi iwe Keti waita kuita live uchimazvuva hauko. Amai vangu makatoti aikutsvaga kunana X kureva kuti mai vangu havana kufumuka zvekusvikowaridza nhengo dzavo pajekerere. Number 5, competition yaunoda naFifi. Akaenda kuchikoro akapedza akagraduate, asi iwe pagrade 7 wakanga watova nacho chikomana chekumitiswa ende hakuna kana chakaenda kuna mai cherora kungopiwa mwana. Number 6, Fifi akaenda kubeauty school iri international akapiwa national certificate akawana mavisa, iwe ukamhanya kunoita internet certificate 2 days kuri kuda kukwikwidzwa nemwana, asi kana deep tissue massage hautozive zvainoreva. Mai angu munhu wese wavasangana naye havaitire mwana. Number 7, asi iwe wawanguona unotenda nemusoro newe mwana kuita United Nations chaiyo. Number 8, wakambozama kusodera pedo namai angu vakakusvipa, wakazamazve kuda kuvabhula zvese zviri kuramba. Saka everyday unototsvaka kuti vari kuita nezvei. Apa unozviti business woman, unoshanda kumba kwamai angu here iwe? Number 9, uri pamukula wakamitiswa nemukomana ukazvara Black Mambazo, asi unogara utuka uhure hwamai angu. Ndepapi pawakambonzwa kuti varambirwa chihure? Mai angu vanoziva baba vavo, iwe vako unovaziva here? Number 10, you mentioned kuti mai ako akakuzvamburira baba Kaili, zviriko here? Manje vangu mbuya vaye vanoziva Mwari, and because of her tese takumuziva umwari. Togona kunyora million differences between you and mai angu. Usazvifananidza hako. She never failed her life or her kids. She might fall, she might have setbacks, but her comebacks are vivid. Titende makomreds. So ndo mashoko abva kumwana wamaititi enifa. Maititi vati she wants to force a misery on us. We can never roll in the same boat. Zvakauma. Unotoona kutoti apa vanhu vaanoswera achirwa navo ammunition yekuti vamupedzere, ende iko zvino ka itori hondo yechimurenga chaiyo. Garai muine data guys, tichange tingokupai zvirimo mumastreets. Regai titsvake kuti chiko chaita kuti musoro uteme. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe.